John chapter number 11, verse number 38. Jesus, once more deeply moved, came to the tomb. It was a cave with a stone laid across the entrance. "Take away the stone," he said. "But Lord," said Martha, the sister of the dead man, "by this time there is a bad odor, for he has been there for 4 days." Then Jesus said, "Didn't I tell you that if you believe, you'll see the glory of the Lord?" So they took away the stone. Then Jesus looked up and said, "Father, I thank you that you have heard me. I know that you always hear me, but I say this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you have sent me." When he had said this, Jesus said in a loud voice, "Lazarus, come out." The dead man came out, his hands and feet were wrapped with a stripe of linen and a cloth around his face. Jesus said to them, "Take off the grave clothes and let him go." Mane ano toda kungo encourageana nomwe munhu netsimu yanda pamusoro wesoko unoti Mwari vanoti nonokei ndinovada. Bhaibheri rinoti Jesu waigara achishanya kumba kwana Martha na Marita na Lazaro hanzvadzi yavo. Ende Bhaibheri rototi Lazaro ainyanya kudiwa naJesu zvakanyanya. But Bhaibheri rinoti nerimwe zuva Lazaro anorwara. Ana Mary na Martha ndokutuma soko kuna mambo vakati, "Ishe wangu wamunodisisa uya arwara." Asi Jesu anoita kunge anonoka kuuya kuzodzikinura Lazaro. Lazaro otosvika pakufa, Jesu asina kuuya. Saka pane mudzimai wandainga manheru anaye ane situation yaakaudza Mwari. Kubvapo akakwira gomo ndokuudza Mwari situation yako. Situation yako yakatonyanyisisa kuipa kudarika zvawakanga usati waudza Jesu. Nekuti Bhaibheri rinoti Lazaro airwara, pati pakasvika soko kuna Jesu Lazaro akatozonyanya ndokusvika pakufa. Asi Jesu asati auya, wakakwira gomo musi wekutanga pawakanzwa nezvendadhiniwa, ukakwira kechipiri wakutokwanisa gore uchikwira. Asi situation instead yekuti ite zviri right iri kutoita wese. Wakakwira murume achiri kukuignore, asi yezvino atozosvika pakubuda kuenda kugirlfriend. Wakasvika wakakwira gomo kubasa usingawedzerwi salary, pati yezvino atosvika pakudzingwa basa racho. Wakakwira gomo zvinhu zvisina kumira mushe, uine masymptoms ekunge ucharwara, pati yezvino wasvika pakutopiswa pamapirizi. Pati Bhaibheri rinoti Lazaro achifa, Bhaibheri rinoti hama dzake ndokumuviga. Vamuviga kudaro ndo panosvika Jesu. Bhaibheri rinoti vachisvika ipapo Martha anomhanya kumberi oti, "Mambo wangu manonoka kusvika, awa munodisa akatofa kare. Dai makakasira kusvika, mungadai masvika asati afa." But Bhaibheri rinoti Jesu anoita kunge asiri kuzvinzwa, ndokutobvunza kuti ko Mary aripi. Martha ndokumhanya mumba ndokunodedza Mary, akati, "Mambo Ishe wedu vauya." Mary ndokumhanya ndokunodonhera pamabvi aJesu ndokutanga kuchema, akati, "Dai manga muri pano, mungadai hanzvadzi yangu isina kufa." Pati pane nyaya ndainga pano, ndakune vanhu vari kuti Mwari wacho aripi, kune vanhu vari kuti Mwari wacho nguri ndakabvira kunamata, sei asingabatike. Kune vanhu vari kuti nguri ndakabvira kukwira gomo, sei zvinhu zvangu zvaawese. Si Bhaibheri rinoti Jesu anotorwa ndokuendeswa kuguva, atorwa ndokuendeswa kuguva. Bhaibheri rinoti anoti bvisai dombo, bvisai dombo abude Lazaro. Pati Martha anoti, "Mambo, hamuna kunzwa here zvatataura? Ane 4 days akutonhuhwa, smero yakubuda isisina kumira mushe." Pati Jesu izvozvo azviterere. Manheru ano pandiri kudeclare, manheru ano pandiri kunamata, pano Mwari kuti situation yangu haichada Jesu vakanonoka. Kurambwa ndakatorambwa, haichada Jesu vakanonoka. Ndakatobatwa HIV ndapa mapirizi, haichada Jesu vakanonoka. Zvinhu hazvisisina kumira mushe, pabasa pangu pakatopinzwa umwe. Pati pane wandainga manheru ano kuti Mwari vanoita sevanononoka ndo vandinoda, ndavanotipa manyemwe. Mwari vanoita sevanononoka ndo vandinoda, ndavanoudzirisa glory yavo. Mwari vanoita sevanononoka ndo vandinoda, vanodraw attention yemunhu wese. Kana yakutaurika testimony yemunhu akafa kwe 4 days
pazimbabwe yese attention kana yakutarika testimony yemunhu aane nguva afa ari mubwiro yakutaurika kuti afa inodra attention yenyika yose. Mwari vanononoka ndova ndinoda ini riboshatamaha riboshatararamosa makatararamoshitamaha riboshatariatararamosa makabrosatabaha. Kuna ari kuti Mwari vakanonoka mwana wangu ndokufira mudumbu. Kuna ari kuti Mwari vakanonoka murume akapeka akaenda. Kuna ari kuti Mwari vakanonoka panzvimbo yangu paane mumwe patanoti makamuisa kupi ndiratidzei pamakamuviga. Bhaibheri rinoti vanobvisa dombo. Jesu ndokunyengetera manheru anodauya kuzonyengetera nevanoti makanonoka. Jesu ndauya kuzonyengetera nevanoti Mwari wacho aripi. Ndauya kuzonyengetera nevanoti takasekwa kare. Ndauya kuzonyengetera. Bhaibheri rinoti vaimo vachimunyaradza, varimo vachimukamfota, varimo vachitinyarara meri. Vakanga vagoverwa hembe, vakanga vapuwa mota dzarazaro vapuwa, vakanga